Damira pamberi kuita ramakubudasa. Damira pamberi kuita ramakubudasa. Yesu ndiye chokwadi. Bila ipacha patwale mo. Marari batsiro. Sana. Murder. Unachangamire kuno amutauri kuni yao baba Ndisiya muri ndina maidu wakatauka wakabaa ndine dende ndine ropa mukati ndicheleta mbamu sakawani wari kupera kufa wakafa ndimukoma wangu wakafa 2002. Mukoma wangu wakafa 2005. Kuchichuya 2024 zikina kuchifa mwana wake mkomana osha wakafanyika mukoma wakafa nekusaenda kutolia constipation akafika pamtaro tikamtakura mwana uyu wafa nani anibirika angaribirika twarare ndiro basa rakakubira amene utora ngari basa kwake kana kuita mato ari padenga denga ribara poto yai bavuka nemusoro kwatanza kutaura awera pasi aiba vanhu wavo manje vese vakubiyele arikuti ndima akauraya ndiani arikuti ndima akauraya ndiani arikuti baba wainini ndini ndababa ndabata mune yacho vese vana mukomwanisa vakapera kufanana pavo vakapera saka ivivi nyaya iyi mhosva yenyu ndei kupumha ndiani mhosva yenyu ndei yekupumha ini muri kupumwa ndiani namai waka mai wapi mai guru awa ndio wakandidaro avaragarai pasi mai guru pamusoro taurai hazvese zvaari kutaura hazvisiri izvoba inini handisi kumboziva kuti kwandakamupumhira zvekuti chandaakukumbirawo ngechekuti amutaurirei chokwadi amutaurirei pandakamupumhira imi mamuna kumbomupumha handina kumbomupumha orit bambo azati uziva kuti ndakaupumha papi vakamumba mangu imomo imo vakanga vari tiine nyaya yatatuda kuona mai guru akatibisa izvi
akati wakauraya mukombe uchiuyazve uchiuraya mwana uyu ndiwe wakauraya baba inani avanga varipo vamwanga ndandine varipa ndizvere mai singaitisa ndiwo ngo vari mumba mazomo maikuru achitaura zita rambuya Baba chokwadi zita renyu mbuya ndinonzi Nyandoro Chedi Nyandoro. taura here Takanga tiine urongwa hwemusha. Tiine urongwa hwemusha. Kuburikidza mhuri iri kungofa zvisinganzwisisiki. Saka chokwadi chiripo chokuti ndivo baba vasara. Vari tu nemunin'ina wavo murume wangu inini. Saka takanga takaunganidzana tiri kamwe mukati memu. Patiri kuti ndini kana kuti ndini ndiitangire baba ava vari kudaiwo mambo ndandiri kukumbira kuti ngawanyatso kutaura pakatanga nyaya yacho vari kuenda kobata nyaya kumapendero munhu hautangi ngekupumha-Akunzi ndiwe pasina chakamboita wakapumha here hana ba inini ndinovhura kupura kuti maiguru vari bava havana kutaura kuti wewe ndo wadai kana vakata ranga raadare raara mumba rekuti vanhu vanga vakuoti yawe imazimunoitinezeye kuti tipindurane pakuti baba ava vakapumha here namaiguru mukicheni mamurimo tatimo havana kupumha ngavanyatso kubva nenyaya yavo zatopera havana unzai umwe bambo akanga aripo uyo aramba mudzimai wenyu nyaya yakanga iri mumba zvaari kutaura zvacho manyi simudzai izwi ndicha zita ndiani zita zita ndiani nyaya yakanga iri mumba mangu iri nyaya yekuronga murwere uyo tiinayo izvo dati kuronga murwere kuizi vanhu vari kunyanya kufa vanhu vari kufa pano iye maikuru wakati chokwadi kwazi mune dende riri mumba umu ndakataurirwa ndiye nini ndindukuto harisati razara rine ropa mumba mako iwewo umu uyo takanga tiinaye wacho kuibva kwazi pindai mudini mutarisi akati hatibvumiri kupinda pai mudzimba mevanhu iri yavo yavo ipapo vanhu tiri kutaura ndozvekuti ukanga uri kwana da tikabva kuno hazvina kugusikana apanda kuti vari kuti mumba mune dende kwati ndakataurwa ndindukuto wakabaya mwana wangu anga ari padenga ngemusero wakamusaezve ngemusero aibaatona pasi saka ndiwe nyaya yacho yakarwadza baba avo agarai pasi ndiyo nyaya yakarwadza baba ava kana kumamishayo kwakundozi usoromoni une dende riri mumba saka inii ndoda kuti dende racho ngariye ridini ritorwe haona saka nyaya yenyu inongoti haingambotitoreri nguva nyaya yenyu kuti chokwadi chibude ka munofanira kuzviitira pamba penyu kana kuti pano handizvo munoenda panze hamuchuzai wamuri kuda motaurirwa kuti shuwa soromoni une chekuita here nekufa kwevanhu kana kuti kwete dende uriyo here kana kuti dende haako handizvo wazara here ngeropa dende kana kuti uchiri kuda wamwe motaurirwa ipo panze ipo pa because makadaika haichatoiti because uyu akati ndakataura uyu akati hauna handina tinoita sondo rese tiri kundotaura nyaya yekuti wakanditi uyu akati handina
muda kutsirira itizo. Izvo ndizvari kutaura izvi. Ini ndakataura imisomo yekuti tiri kukurukura kuti gore riya wakati mukoma wasara ndeuyu tiri kutokurukura tiri muno. Ndikati ukazotaura kuti wauya pamba pangu zuva riri kuenda kumafaini ukazotaura kuti mai ndiri kutsvaka munhu unondiperekedza kurasa zvinhu zvangu. Zvino inini handii ndakamunongedza bo wakanongedzwa nemuprofita wetekeitinai atorera musha Ndukutu. ndukuto ndezvemusi wekufa kwemunhu. Pano mwakambouya. Ndo musi wabva wamukabhemii. Zvino iye akauya konyoresa inini wakamunongedza kuti ndakunongedza enda mamanga ari kumapurisa haachapurisi. Akamunongedza ndiani? Makatanga kutaura. Wakatanga kutaura ndiani? Ndiwo manya. Yeyo profiti wetekengetiinaye. Unozani? Handizvisi. Wakaunzwa ndiani? Wakaunzwa nesu tese musha. Ndimi makauya naye. Inini kubvira kunyeperwa ine handimbozvizvizvi kuti ndambomupuma ba zvakatondinetsa kuti muprofiti ndiye akamuti iwe ndakupuma iwe kuti uchidaenda kumakurasa handinambozvitaura be muprofiti ndiye ndiutarizve kuti ndiye waakutya kuti amutaure waakutaura inini. Inini handina kutaura kuti ine dende. Aiwa muprofita wakataura kuti une dende. Dai makavhakachiyambai. Iye ndiye amunofanira kuti mumubvunze kuti muprofita wacho ndiani. Right, izwaika. Kwa wakadzi wairi vamwari pawana mbuya. Ari witness kuti muprofita akataura kuti bambo haune zvawaina ndio wakapumha bambo. Ndiye akataura kuti Wendini wakabaya mwana wangu muprofiti wakati wakabaya mwana wangu pamusoro peumba ngemusewe. Aiva hapa. Dende ririmo mbonga. Bambo chipumira kani. Aiva anongedza maiki ririmo mumbomo harisati razara dende racho rei. Saka apa ndipo pakamurwadza. Inini ndingada kuita tindai mutore dende racho. Imi muri hani mabambwa? Ndini mukadzi wacho. Ora. Okay, saka chidiri. Alright, ndazwa mudhara. Alright. Chiendai panza. Mochibatsirwa panza. Because handikwanisi kuti nditi iwe une mhosva iwe hauna mhosva because hapana support, hapana kubvuma mhosva yake. Saka maakuda kubatsirwa nomumwe munhu. Handangozvitaura wazera neni uyu. Saka no it's okay. Ndekuti ndiri shirikadzi. Ndo zvazera neni. Alright. Chiendai panze. Endai mubatsirwe panze. Ande sumukai. Musachayane ngetsvimbo basi.